baba na mai sarai zakanaka tiende kuondo sunungre Zimbabwe ropa rangu muchazoriona pasi pemureza ropa rangu muchazoriona pasi pemureza. Ndio chimwe ndio rimbo taimba amai na baba musandichema kana ndafa neo ndini ndakazvida zvekufira povo newamwe amai na baba musandichema kana ndafa nehondo ndini ndakazvida zvekufira masi pamwe chete newamwe. Ndo zvataimba kana tiri muhondo ikorasi yekuti tinenge tarangarira maningi zviri kuitika nekuti nyika yedu tichaitora lini. Ndo zvataimba izvozvo. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe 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 manya takabadesa tichichingira Zimbabwe taigara mumako Zimbabwe Zimbabwe manya takabadesa tichichingira Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magorila manya takabadesa tiri kuno kwa Mutoko kuMashonaland East Province uko tiri kuita hurukuro nevarwi vehondo yerusununguko vakasiyana siyana. Mungavewo zvakare muri kunzvimbo dzakasiyana siyana dzenyika muine shuviro muine chido chekuti aiwa inini nhoroondo yangu yebasa randakaita mukusunungura Zimbabwe ndinoshuvira kuti igozosara ichionekwawo nezvizukuru nezvizukururwi. Ndiwo yomukana tibate panhamba dziri kubuda tinoronga toya ikoko. Sekutaura kwandaita tiri kuno kwa Mutoko uko kwatiri kutaura na comrade Takauya netsoka ndizvo. Takauya netsoka. Iseti hatina kuya netsoka kuno kwa Mutoko ayo. Regai tinzwe kuti Takauya netsoka zita rakabva kupi uye zvakare chikonzero chakaita kuti mwanasikana asiye upenyu hwaakanga ainawo nekusiya vabereki achienda kunorwa kusunungura nyika ino yeZimbabwe chi. Amai makati zvini? Tiripo makadiwo. Tiripo izi naro zuva kuno kwa Mutoko. Riri kupisa. Chokwadi. Manga makarima zvinyi? Takarima. Mungu. Makutochema kuti dai yangu nayo. Dai yangu tipa kamwe chete. Taibuda. Mungu. Anditika. Aiwa. Tinotenda saka asi mvura yekunwa iriko zvai. Aiwa iriko. Anditika. Aiwa tinotenda. Amai tidzokera uku kudi kwenyu. Makazvarirwa kunzvimbo yipi uye kumhuri kwani? Nzvimbo yandakazvarirwa inzvimbo yekwachikore. Ndekupi? Taniele Inyanga. Okay. Nzvimbo yaMambo Chikore. Ndo mandakaberekerwa. Village yaitwa Mudombiro, Sabhuku Mudombiro. Okay. Ndiyo yanga ari sabhuku wedu. Mumhuri menyu pamusha penyu paiwa pekwa Muchovha. Anditi. Mumhuri imi makanga muri wechingani? Mumhuri ndanga ndiri number 2, first born yedu mukomana Joseph Majoni. Kouya inini Telimo Muchovha. Telimo Muchovha. Kuchuya
musikana, vakwaita futizve musikana, vakwaita musikana, vakwaitazve mukomana, vakwaitazve mukomana akashaya, vakwaitazve musikana akashaya. Inotenda. Tiri koko kunzvimbo yekwenyuku, nyaya dzehondo dzanga dzakamira sei? Ngatitange nemabhunu pamakatanga kuona kuti aya masoja aSmith akusvika kunzvimbo yekwenyu. Chakatanga takangonzwa kuti kune magandanga ari kufamba, asi magandanga aya wari kurwisana newarungu. Magandanga ari kubva kuMozambique. Zvadaro zvakazosvika kuti zvasvika takazoona shuwa wakomana wainzi wakomana newabereki. Tiri kunzwa kuti kuna Nyagadzi kwauya wakomana, asi wayambuka wari muna Mandirekerera. Gomo rainzi Mandirekerera ndo mawakasvikira, wakakoka wabereki. Isu taive wana tikanzi wakomana newasikana ngawauye. Wauya tiwaone. Wabereki ndo wakatanga kuenda wasandurana newakomana wai. Wasandurana newakomana zvikanzi mune vana vechidiki here, zvikanzi wariko tinawo. Shuwa takaenda. Takaenda muzuva rowira. Taenda patavaona. Ndokuchinzi tiri kuda chikafu nevanowacha mainform majini dzaive navy green mbatya dzemagandanga. Aiwa tasvika takwazisana nawo tapiwa mbatya bvatagara. Tagara kudaro zvikachinzi endai munowacha. Taienda kunowacha rwizi rwainzi Nyamombe Rwenya, nanhasi anonzi Rwenya. Ndio kwatainoita washeni yacho iyo tichibva kuna Mandirekerera. Tichindowacha. Tichibva taenda kodzi aina usiku, tichidzoka nadzo usiku. Ndo zvataiita. Chechipiri ndokuchinzi wakomana newasikana. Isusu tinoda wakomana newasikana kuenda nawo kuhondo. Kuva tati isusu isusu tinoda. Zvikachinzi zvakanaka. Mama makore mangani baba? Ipapo hangu nekushaya kudzidza hatina kuenda kuchikoro. Makore angu handinyatsoyaziva asi anooneka pachitupa. Zvadaro vatanzi munoenda kuchikoro here? Vatati isusu baba wedu wakati watiendese kuchikoro handidzidzisi vana vasikana. Unoziva wabereki vamwe wanga wane chidofo. Hatina kuendeswa kuchikoro nenhau yevabereki. Taingotamba zvedu tichinzi endai kuMwombe. Ndo ranga riri basa. Aiwa shuwa. Vatati isusu tazvipira. Zvikanzi zvakanaka chose here vasikana nevakomana kuti muende kuhondo. Vatati isi tinotoda. Tobatawo dzedu futi. Shuwa takaenda. Taenda maive muna tingati tikabva muna 70 kuti tisvike 77 tinenge tabva muna 76 ndo matakatanga 76 kutanga kujoina zvipi tichienda kopereka sadza kumagandanga kumhiri kwaNyagadzi. Taiyambuka rukowa runonzi Nyagadzi tichienda ikoko 76 takunokombera 76 kupinda muna 77 tanga tanga takutoziva zvese kutureniwa kudidini nepfuti tichishandisa pfuti tisati taita sei tiri mhiri yeinyanga kunonzi kuHavila Mission. Kwafombe pasuko ndokwatakatanga kudzidzisirwa pfuti kubhesi racho rainzi chiko rainzi ndakupakanganwa kwaChief Mkota koko pasuko. Ndokwatakatangira kuziva zvepfuti. Pfuti yedu takatanga nayo takatanga nesub. Ubva tanzi makuzviziva here? Tikati akuzviziva. Ubva tadzoka kuna Mandirekerera nevakomana wedu vataifamba navo iwawo. Comrade aiva ndinovaziva. Takanga tina Comrade Chidhakwa wanga wari wekuDarwen. Takanga tina Comrade Dididi wanga wari weku kwaMutare
kwana Mutasa Zimunya Menuku. Koita Comrade Gomara. Aiwe mushona asi nzvimbo yaibva atanga atina kunyatsoiziwawo hedu asi ainzi Comrade Gomara. Koita Comrade Dididi. Koita Comrade Fantastic. Comrade John Maramba Kupetwa. Comrade Samora. Comrade Fantastic. Comrade iwa wanda akuwakanganwa nekuti hatina kuzogara nawo wakakasika kuzofa. Ndo makomrade taifamba nawo iwawo. Tadzoka zvefuti kubva kwaFombe kwaVilla Mission. Takauya futi munzvimbo yatakaberekerwa machikore iri mhiri yaNyagadzi kwaitwa kumakora. Kumakora ikoko muna 77 pakatanga hondo yakatanga na 6 o'clock dzekuseni. Tapanguva yekupiwa chikafu hatina kuzodya chikafu. Chauya nevabereki nevakomana nevasikana tuwatoto tudiki. Ndo twakauya nechikafu. Yakatanga hondo iyo yakatanga na 6 ikapera na 6. Hondo iyo. Zvadaro isusu kupona kwedu takapona nekuti paiwe ipatakamhanya na Comrade Gomara na Fantastic na Dididi. Pakanga paine mushenje muhombe. Asi mushenje uyu paiwe wanga wakaita chingi chimhango. Paiwe nenyoka yainzi mhungu yaiwe nemusoro unenge muramba. Takasvika tese tikazara pamushenje ipapo mudzasi memushenje iwoyo. Comrade wedu akanga aikomanda kufamba kwedu Comrade Chidakwa na Dr. wedu Comrade Dididi na Comrade wedu security wedu Gomara wakasvikomira mberi kwechimhango chemushenje iwoyo. Takapota mushenje takarara tichinzi hakuna anotaura. Rambai makarara ipapo vizhirenzi makomrade vataramba hedu takarara kudaro. Comrade Chidakwa wakaridza pfuti yavo wakaridzira mudenga kubva warowa Dakota. Warowa Dakota pakauya futi Dakota rakasvikira kure raive kure rakatarisa iko takanga tiri isusu tiri pane nyoka pamushenje ipapo nemakomrade edu takangorara zvikanzi hakuna anodenedza pfuti. Taive nesabu ndiyo taive naye. Sabu pfuti yesabu ndiyo taive naye. Tadaro kwakauya futi rimwe Dakota neuku bhararohwa na Comrade Gomara security wedu. Toita sei zvikanzi hakuna anomuvha. Taive nemumwe comrade ainzi Angeline akanga akutya akutaura kuti haye zvino taita sei tafa. Vanzi nyarara ukasanyarara tinopfurani. Ndio uda kuti konzeresa. Akabva nyarara. Koita mumwe wedu ainzi Comrade Stairoro riri kunditiza musikana akada kuti ataure kuti tinorumwa nenyoka zvikanzi nyoka haizi yemunhu ndeyamwari nyarara. Kubva nyarara shuwa kwakauya imwe pfuti imwe ndege nekugotsi kwedu Dakota rakarohwa na Dr. wedu Comrade Dididi. Ndo wakarohwa ndege iyoyo. Zvadaro kwakanga kwakuita wamwe masoja aya eground force aya wanofamba netsoka wai. Ndege dzakanga dzambomira. Iwa ndo wakanga wakufamba waingopfura chero wakaona pakasvibira wachingopfura isa hatina kupfura. Takanzi nyararai silence. Iwa wakaramba wari pa attention. Nemutiwo isusu takaita zvekurara. Zvadaro wakatora mukana masoja ekuti waedze kusvika ipatiri wakatadza bva wangoti asi vaitaura tichitonzwa zvikanzi ngaiende neuku imwe ngaiende neuku. Wakasvika taive kudhuze nerukova rwaNyagadzika kwaive nedziva nebako rainzi Borerwe. Wakasvika wakapfura mumvura muye nemudziva riye rainzi Borerwe riya wachipfura zvikanzi inogona kunge yapinda mumvura. Wakashaya chinhu. Zuva richidoka kusvika 6 o'clock takabva tabuda
kwanga kwati zii. Vataenda mumwe musha wemumwe mudhara ainzi Njinga, wainzi Wanjinga. Tatambirwa na Wanjinga wakati kana mundouraisa makomrades ndokuita isei. Kubva tapinzwa mumba kaimba keraundi. Tapinda mumimba yeraundi iyoyi kwakasara komanda wedu Chidhakwa na security wedu Gomara na dhokota wedu Dididi. Isusu wamwe wese takanga tapinzwa mumba. Wamwe bwa torwa Fantastic Samora bwa gaida kaimba kai. Isusu tiri mimba wakasvika mabhunu kwankwati zii asikwaive nemwedzi kuma 77 zvikanzi mudhara tiudze Gindingi iri kupi. Zvikanzi hamundibvunzi zvemagandanga. Imimi kufamba kwenyu mutoriwo magandanga ini ndakutotya kuti munondiuraya. Zvikanzi ngaitaure. Zvikanzi nevakadzi vacho tinotaurei ichataona. Isu tatswera tiri pano takahwandawo hondo yanga ichiita sei yanga ichiitwa. Zvikanzi ngaitiperekedze kurukohwa kochera mvura tiri kuda mvura. Shuwa wakabuda nawo baba iwawo wachera mvura muzvigubhu zveuvha wauya. Pawanjinga ipapo isu tiri mumba imomo hatina kubuda. Takati mudhara uyu pamwe manager anoona awa masecurity edu nekumakomanda edu wakapota imba yababa iwawo. Wakubika tunhu twawachidya wachidi. Isu tirimo hapana akakosora hapana akadii. Kuma 8 watanga kuti isusu takubuda takuenda. Zvikanzi zvino maakaenda nekupi. Zvikanzi ameno kwatinenge tangoenda nako. Shuwa wakabuda varungu waye wakatosvika mumukowa imomo. Kubva wadzoka futi nenzira yawaenda kochera mvura nayo iya. Wadzoka isusu vatasara vatabuda takazorara takuinyanga kuNyambizi mubhuku rasabhuku Nyamutera ndiko takarara tari. Hatina kutaura nevabereki hatina kudii. Takangorara mubhuku rekwaNyamutera. Inini ndaikuziva ndava nekuti kwaigara sekuru wangu wakabereka amai wangu. Ikoko kuti tasvika muNyambizi bhuku rinonzi rekwaNyamutera. Zvikachinzi it's okay. Takarara tiri muna Nyambizi gomo rainzi Nyambizi ndiko takanorara kujeka ikoko. Kuseni kubva tafuma nemumwe comrade takaenda takati inini Esther Dididi John Kuramba Upetwa Samora vataenda kuvabereki. Tiri kudawo chikafu tiri vana wenyu. Zvikanzi zvakanaka tovatsanangurira mafambiro taita tabva munzvimbo yekwachikore mubhuku raMudombiro ndokwatabva. Kwaita hondo mumhiri yaNyagadzi. Asi hondo iyi kuti iite takakonzerwa nemurume ainzi Bhunu aigara pabhiriji raNyagadzi ainzi Bhunu akanga ane shopu ipapo. Murume iye aive muVitori ndiye akatotengesa makomrades api iyayo. Zvadaro takapiwa chikafu. Wamwe wakadya wamwe wakangodya kwekungoti kudya. Mwoyo yanga yakasviba nezvakaitika. Pakafa vabereki. Mukadzi akafa muhondo iyoyo aiwewe kuno kwaMutoko kumuyava. Ari mukadzi muroorwa mumhuri yainzi yekwaDhoo. Mukadzi iyeyo ari mukadzi wababa wainzi Maurosi. Mukadzi iyeyo ndiye akafa. Zvadaro takadya chikafu chedu vataswera tiri muna Nyambizi imomo. Hatina kuita murari hatina kukoka vabereki kuti tiite zvemurari. Wakazouya kumanheru. Zvikanzi vabereki munhu anotengesa munhu kuti vanhu vafe kuuraisa vana wenyu tinomuti. Zvikachinzi nevabereki tinongoona kuti tinomuti mutengesi. Zvikanzi saka isusu takatengeswa vana wenyu nemunhu anonzi Bhunu. Saka nhasi hatidyi chikafu makomrades takatsanya tiri kuda kudzoka kupi kubhiriji raNyagadzi tindoone mudhara akatiita sei akatitengesa. Shuwa hatina kuswera takadya takaswera nenzara. Takaenda mubhuku rainzi rekwaSamuti pabhiriji raNyagadzi. Tikatora mudhara ainzi Bhunu tikaenda naye kumhiri kwaNyagadzi kunonzi kwana Story.
wana story wainzi wana matengenyika waita mapurazi ekutenga kudhara zviya izvi ndio kwatakaenda naye mudhara iyeyo. Makazomutora muchiti tiri kuenda ku Takamuti tiri kukuda zvauya tikati tipe chikafu, kwakabuda madhiringi, mabhanzi, chingwa, mabhisiketsi, maCoca-Cola, sipo, maColgate, matauro, mafuta ekuzora. Tikabva tarongedza mumakiti naye zvikachinzi baba tiudzei chii chakaitika pahondo yaNyagadzi. Zvikanzi akabva akasika kubvuma ega, zvikanzi ndiregererei wana wangu, ndini ndakataura nemabhunu ekumayo kwachikore. Ndo wakafonera wamwe wavo varungu wakauya wachitora wamwe wanogara parest camp padawara ichikore iyoyo padawara panonzi padawara pane papolisi inonzi rest camp. Wakasvikira ipapo mabhunu iyayo wakatorana nevamwe wavo wakauya wakatanga kufamba nendege netsoka kusvika kwaive nemagandanga kwamanga muri. Wakatanga kupfuura wakauya nehelicopter. Wamwe wakafira mumunda mamudombiro, wamwe wakafira mumavhireji warungu iwawo wachingopfurwa nemagandanga. Zvadaro ndini ndakatengesa wana wangu ndiregerere. Zvikanzi saka pako papera. Unozviziva zvinoita maComrades. Shuwa takaimbiswa Rwiyo nasecurity wedu nakomanda wedu. Zvikanzi maComrades tinoti kana tapa zvinhu zvedu, nasi mutandariko, nasi mutandariko, nasi mutandariko, nasi mutandariko. Takawaita mutandariko wakarohwa, hatina kuwarohwa tisu, wakarohwa nasecurity wedu nakomanda wedu ndo wakarohwa mudhara iyeyo. Kubva tachinzi handei wamwe vesenda iko isusu takuita syndicate yedu vamutora wali 2 wawaenda naye kwakaenda wakaita mosi 1 hour wariko wazodzoka. Kanzi tapedza basa redu handei vakadzoka vari 2 chase wakangodzoka wari 2 wapedza basa ravo kamudhara waita syndicate yavo iko waita munhu atengesa vanhu atengesa nyika tijaidze. Kubva tadzoka vatadzoka futi zvikachinzi iye zvino takenda kundoparadza rest camp. Shuwa kwakaitwa basa kurest camp. Mabhunu wamwe wakanga wapinda muzvimidhuri nemidhuri yacho tikadhiura unofunga tokuroko vatabva parest camp tiri padawara. Kubva takaenda futi munzvimbo yachikore ndo mataishandira uko vatasangana nevana Comrade Joboringo nana Mujibha nani wamwe wacho ndakuwakanganwa. Joboringo ndiye ndinonyatsoziva panguva yacho iyoyo. Nana Comrade wana Kambanje ainzi Kambanje Mchero anga aripo, wana Comrade Kambanje wangu waripo ipapo. Zvikanzi isusu tapinda muno imi muchishandirai muri munzvimbo yamudombiro. Takashanda shuwa tiri mamudombiro nawo maComrades iyai ndokuchinzi iye zvino takuti tiyambuke. Shuwa takaenda Inyanga takaenda tiri kunzvimbo yaRwenya, takaenda tiri kunonzi kwaFoni. Tisu vatayambuka Rwenya, tisu vataenda vatarara tichifamba takasvika panzvimbo yainzi hanzi paiko ndiri kupakanganwa amene izvo mazita iwo aidaidzira echitonga. Takasvika iko kuri kwaMambo Mukota ndo patakasvika bvatarara kwaMambo Mukota. Kuseni vatapiwa chikafu, tapedza kudya chikafu vataswera takarara, hatina kudaidza povhu, hatina kudaidza ani. Zvikachinzi manheru toda kuenda paVhira, vataenda kwaVhira Mission kwakumanheru. Taswera takazorora zvedu takarelaxa, takapinda mukarukowa. Zuva chiti piriviri zvikanzi ngatirarei mukarukowa imomo. Tarara kuseni kwakauya Karumanya kachibheneka.
tikati zvikanzi muno mwakomana taamulediasi ngatinyararei. Kakadzoka karumanya nofunga kakaenda kitafani kakaenda. Isusu vatakwira nerukowa tichitiza tichimhanya vatakwira nerukowa takwira nerukowa urwevi takasvika panzvimbo yainzi kwanzi kwani handichapazive painzi kwaVinyu. Hatizivi kuti Vinyu yairevei muchitonga. Vatasvika ikoko tabuda tabva mukarukowa tabuda takasvika paimwe nzvimbo zvikachinzi nevakomana isusu kuti tiswere tiri panapa tisina yataziviswa kuti tiri muno hazviiti. Arumanya iye yakazodzoka isusu tasvika kupi kwaVinyu ikoko. Vayadzoka nofunga wakaedza kupfuura wachichitenderera hawana kuona munhu. Asi yaita kunge ine chinangwa chekuti waenda neuku ndege iyoyo. Karumanya kakamhanya kakasvika paVilla Mission akana kuona results. Kakangoona hapana zviripo. Wadzoka isu tichiti tiri kupi uko. Tangoswera takangogara ikoko takarelaxa zvedu takarara hatina kutaura nemunhu. Wabereki asi tanga tavazivisa kuti taamunzvimbo ipi muno. Zuva richidoka kumavirira kwezuva chikafu chibva chauya takangodya kudya kungoti tione mweya hedu. Vanhu wakangosviba mwoyo. Ndo nekuti zvaiitika zvakanga zvitori serious panguva yacho iyeyo. Zvadaro richingoti piriri zvikanzi vakomana ngatifambei tiende kuna Kaeresi. Shuwa takafamba nevakomana vatasvika pana Bhinya Road vataenda pana Kaeresi vatakemba muna Kaeresi takatoita kuti urukowa rwakaeresi tadarika Bhinya Road. Bhinya Road bridge rake tingati raive pano nekwakavere kuchikoro kusekondari uko vatakemba. Takemba kudaro hatina chatakaona kubva wataura neovha nekomreda iwe kumhiri nditasvika asi kwatabva serious. Mumwe wedu tasiya azorora akuwara. Kukuwara kwacho tototi afa. Tinokuudzai kuti afa. Zvikachinzi yambukai. Vatayambutswa takayambutswa nechikepe nevanhu kumhiri kwaKaeresi. Vatayambuka vataenda pakembi yainzi tingati ibhesi rainzi Mupata waGwenya. Tasvika pana Mupata waGwenya ndo patakatanga kutambirwa nevamwe wedu paMupata waGwenya. Isusuwo ndio patakatangawo kuti tatanga kusvika munyika yeMozambique. Mupata waGwenya ndo zvimwe zvese takaita tichiri munyika ipi yeZimbabwe. Tasvika Mupata waGwenya aiwa takatambirwa vatapuwa chikafu vatanzi kana mapedza kudya tanga ichatakutanga kuita ndechekuti mapedza kudya chiendai munogeza. Shuwa takaenda kunogeza pakarukowa tageza tapedza vatauya vatagara. Ikachinzi chitiudzai mafambiro zvikanzi wanhu watauya nawo uyu anonzi Esther, uyu anonzi Zex, uyu anonzi Mike, uyu anonzi Angeline, uyu anonzi Teremo. Ndo wanhu watauya nawo. Zvikanzi zvakanaka. Zvadaro ndokuchinzi isusu takudzoka vakomana nevasikana chiendai nana comrade Kanye na comrade Ngatitakwe na comrade hanzi comrade Liver na comrade Skuzu na comrade hanzi comrade aniko iye ndakumukanganwa angariwe kumhiri kuinyanga ikoko. Comrade comrade Billy and Billington vataenda vatasvika patakasvitswa hanzi tirikuda kuenda kuna Gonare Nzou. Vataenda paGonare Nzou tichibva pana Mupata waGwenya vataenda kuGonare Nzou. Taenda paGonare Nzou takaita 1 week tiri ipapo. Vatanzi takutakurwa
taita 1 week takatakurwa iri Friday kosvika paguru ya tingati guru ya Mozambique. Tagara paguru hatina kurara takabva tanzi futi ngavatakurwe waende kuChangara. Changara ndo yaive yakapedzesera kuti tiende Mutete. Ya patabva ipapo takazorara taMutete. Chikafu takazopuwa pabhatari yawo kuTete. Pabhatari yawo pariver ya Zambezi river ingori padhuze naZambezi river bhatari yawo. Aiwa patatambirwa tagara takaita 1 week tiri pabhatari yawo tichidzidziswa tichiitwa zvataiitiswa tichibvunzwa mubvunzo kuti mufarire kuuya kuno makafarirei. Tikati takafarira kuti tiri kudawo kubata gidi. Zvikachinzi gidi racho maifarira ripi? Tikati sabu yatakapiwa nana comrade Dididi sabu ndiyo takafarira. Zvikachinzi makamboita action ipi? Tikati takaita action yekuti takaenda pa mission tine futi inonzi sabu takabereka material yedu taive nemagazini ndio taive nawo mabhokisi emagazini zvekuti gazini racho kuritakura paive nebasa rairema shuwa. Tatambirwa ndobva tapiwa mbatya takapiwa mauniform taive nemadhirezi nematrauzi iwa taive nawo iwe takanga tabva nawo kuZimbabwe zvese takazvisarenda papi bva tapiwa dzekupi Nyowani nebhutsu zvese kubva tatakurwa taenda kuTete kubhatari yawo. Tabva pabhatari yawo takaendeswa kempi takaendeswa Tembwe. Ndiyo first kempi yatakatanga kusvikira Tembwe. Tasvika takasvikira kusecurity kodaidzwa makomanda. Komanda yatakakasika kubata ipapo tichiri warendo takabata comrade Ndoda, comrade Tsuro, comrade 626, comrade aniko ndako wakanganwa iwawo wari 4 ndio takaita sei ndio takabva tabata musi wacho iwoyo tine macomrades edu akatisvitsa ikoko. Kwanga kuna comrade Mujiba, comrade Pombi ya Dona, comrade Anji Remaneru, comrade Square Kienda Nkwasha Wezuwa na comrade Pamire takadaro ndio wakatitsvitsa kupi ikoko. Aiwa takamuchirwa vataratidzwa vatapuwa chikafu vatarara. Kuseni hatina chatakaita taingoonawo zvaiitwa tichingoti asati tatenderwa kusangana nani nehama neshamwari tisati tapuwawo kana mabharaki kuti uyu anorara umu uyu anopinda umu uyu anopinda umu. Aiwa tanga tichiri kungoti bvu wakomana nevasikana tiri kusecurity tichingoona zvaiitwa. Musi watakasunungurwa tapedza 2 weeks tiri imomo. Takaita 2 weeks tiri imomo. Taienda kunogeza karukowa kainzi Ruya ndiko taindogeza tichidzoka kusecurity. Wachienda kwawaienda makomanda edu taivaona nguva zhinji nguva dzekudya ndo dzataivaona. Asi taiswera tina security yedu yataiswera tinayo ikoko taiswera tina Pombi ya Dona na Shamu Yarira ndio taiswera tina wari 2 waine pfuti dzavo. Vatapuwa kambani mumwe akaiswa Mutakavira wamwe wese wakomana wese wakaiswa Mutakavira wasikana wese takaiswa mune handa. Taiswa mune handa ndo patakatanga kunzi takiitwa zvekudzidziswa kuswera tiri kutraining tichitrainiwa taipiwa marifle ataipiwa sabu bakuite direct vapuwa pfuti yakanaka taipiwa marifle ndo taipiwa tichiendeswa kwataitrainerwa taienda anzi kwataienda kwainzi kuSabondo. PaSabondo kwaitorerwa chikafu ndo kwataiswera tiri tichiitiswa izvozvo mabhaineti and charge tichiitwa zvese tichiratidzwa. Asi
tanga tisati tapagara nguva huru paTembwe. Ndofunga takaita 2 months Tembwe ichibva yaatakwa kudaro. Tatiza takaendeswa kubhesi 2 Maroro. PaMaroro hatina pakuzopagara isusu. Takabva tanzi imimi Makura endai kutraining. Sure, takabva tabva vatapinzwa mumadhoji ekubhinga kuSamakweza kudhuze neBheila Maputo. Ndokwatakaitira nhoroondo yedu huru yese ikoko. Ndokwatakatrainwa tichinzi tirikutrainwa regura. Tichitrainwa regura nevamwe wedu wakaparara vari ikoko wakabatwa nechirwere. Asi paTembwe takaenda tiine matekenya. Handiti munoona buriri. Rakupera iri namba iyi ndegumbo iri matekenya. Handiti munokuona mawara esaya kwakuri kudyiwa nematekenya. Haana kuzobvira apera mawara iyaya. Taifunga kuti achapera, haana. Matekenya iyaya takabayiwa majekiseni tasvika kuSamakweza. Takasvikisirwa pachipatara tikanzi wane matekenya. Wamwe wakanga wakapera umu neinda wanga wakapera umu, bvudzi raingosara apa. Nofunga takagara almost 1 week tiri kuchipatara tichirapiwa kuti tizopinzwe mune vamwe. Tagara 1 week takazoenda kwaitrenerwa tichidzidziswa. Pfuti yedu yataidzidziswa vakomana waidzidziswa regula, isi taidzidzisiwa gorira ofeya. Asi takazoenda muregura manje tapedzawo gorira ofeya yedu. Takupuwa pfuti yesabu manje hatina kuzobvira tapuwa raifoba. Takapuwa sabu chaiyo. Ndiyo takanga takushanda nayo. Tichinzi pfurai, taingopfura tichinyatsonanga muti kuti uri kugona here. Shuwa taigona, takagona, takapasa tikapasa. Asi inini hangu nekuti wazhinji vacho wamwe wangu wakadzidza wakabva wapuwa mapossession. Ndikati inini handina hangu chikoro changu ndaingoita tichingoshanda ndiri mukembi. Ndakamboita PC commander, ndikaita platoon commander, ndikazonzi security wekulogistic. Tichiita zvese izvozvo. Tapedza izvozvo ndikazonzi enda kumadhuende kuclinic. Ndikaenda kuclinic kumadhuende ndichipuwa mapirisi ekuita kunyorerwa kuti 2 handiti unomuziva na1 na 3 na 4 unomuziva. Ndikati ndinozviziva comrade. Ndaitora mapirisi kana ndikatarisa kuti yanguwai ndati 12 inopuwa madhuende mapirisi. Kana ya6 na 7 inopuwa madhuende mapirisi. Ndoenda pana 1 na 2 ari kupuwa mudhuende ane chirwere chakati, ana 3 anopuwa mudhuende ane chirwere chakati, ana 4 ane chirwere chakati. Ndikangoona 4 vandaziva kuti arikuenda pane mudhuende uyu. Ndikaona 3 vandati arikuenda pane mudhuende uyu. Ndikaona 1 arikuenda pane mudhuende uyu. Ndio zvandaita. Ndakapedzesera ndiri kupa madhuende mapirisi. Tozoti muna April tichinzi nhasi date ndi 18 April. Shuwa takadaidzwa paparade zvikanzi nyika yedu yasarendwa. Aiwa takarara tichitamba, tichimacha, tichiimba, tichiita sei zvizhinji zvatakarara tichiita kufarire 18 April kuti nyika yedu yaita sei yasununguka. Zvadaro rakasvika zuva rekunzi tiri kutakurwa kuenda kumusha. Takasvikira Mutare Kembi Torondo, paTorondo maMutare paTorondo ndo patakasvikira. Tasarenda pfuti dzedu patasvikira paTorondo Mutare nemakomanda edu nana comrade Simba, wana comrade Kunaka, wana comrade Maria Pera, wana comrade wazhinji watakauya nawo. Takazotorwa nemadhoji. Iko takatorwa kuMozambique. Madhoji akatakurwa kuMozambique kuti tiende Mutare Torondo.
Zvadaro tasvika paToronto takaita 2 weeks. Kuva tanzi takaendeswa kuKembi kudzanza guru Marusapi. Tabva Mutare vatasvitswa Marusapi takasvika kwaDoka. Aiwa vatasvika pane vamwe vatatambirwa vataburuka. Takatorwa nemabhazi manji kubva Mutare. Takatorwa nemabhazi kuchine mabhazi ainzi wana kurarama Farai Uzumba. Mabhazi yaenda akatakura kuenda Marusapi. Tasvika Marusapi takatambirwa. Vatagara tapuwa chikafu. Aiwa tichiimbirwawo nevamwe tichitambirwa. Zvikachinzi takapagara 2 months. Zvikachinzi tiri kuda kuti tidaidze vabereki vaone wana wauya. Shuwa vabereki vakauya asi vabereki iva vanga vasiri wekweduba. Vanga vangori Marusapi. Marusapi. Shuwa vakauya. Ukauya na Comrade Tangwena. Ndo waifamba nevabereki. Comrade Tangwena. Ndo waifamba nevabereki. Aiwa wakauya wakatitambira. Aiwa wachititi wanamkoma tainzi wanamkoma wauya. Ona mkoma wauya kubva kuhondo. Aiwa mkoma wauya. Tambira mkoma wauya kuzorwa hondo. Aiwa tatambirwa. Tagara wabereki watikwazisa wationa. Aiwa wakazobva wabereki na 2 dzeusiku kuenda kudzimba dzavo. Aiwa isu vatasara zvedu torara hedu togara hedu tiri padzanza guru. Vatazonzi taita 2 months tiri ipapo. Tikuda kuti muende kudzwe pasi. Shuwa kwakauya mabhazi akatitakura. Vatapinda mota nana Comrade Makasha na Comrade Square Kienda na Comrade Pombia Dona wae taifamba futi nao. Vataenda nao. Tasvika kudzwe pasi takagara. Tagara taingofara tichiita sei tichingogara. Wakanga wakadzidza waiita izvo waiita. Isusu hedu madofo taingoswera tiri muKembi tichingoita zvekutsvaira tichiona kuti kukicheni kuri kubikwa sei kuri kudyiwa sei ndo zvataingokomanda nekuverenga nhamba yedu attention account of kuparedi tichikaunda vanhu vedu aiva takakwana tichipereka nhamba yedu ku security. Aiwa tichingogara zvedu. Vakwazouya komanda Comrade inofunga Comrade iwawo wakashaya. Wainzi Comrade aniko Comrade Shoko. Wakanga wasina maziso asi wakanga wari wapenyu. Wakanga wapfurwa muna 77. Wanga wasina maziso asi waiziva izvo waiita. Wakadaro kuremara ikoko. Ndo waiti taifamba nawo Comrade Shoko. Zvikachinzi maComrade nhasi tiri kuti wakanga waine vabereki nevakanga vasina vabereki endai kudzimba mondoone chii vabereki. Shuwa kwakauya mabhazi akatitakura tikadzokazve Marusapi ndo mataionera mabhazi edu. Ndo isusu wamwe kubva tamboti inini pache zvangu ndakati inini ndikuda kumbosara hangu. Tiri kumanyeni kuIngridon. Aiwa vatasara vataenda kumanyeni tichifamba hedu kumanyeni kuye tichigara nevamwe vashuwa vakaenda kuona vabereki. Kubva wazodzoka futi Comrade Shoko na Comrade Tangwena. Zvikachinzi maComrades akasara tati tichikupeiwe nguva yekuti muonoone chii vabereki munozodzoka. Shuwa takauya. Kwakauya mabhazi vatakwira futi mabhazi. Inhoroondo yekupera kwehondo iyoyo. Kubva takwira mabhazi kubva tadzoka futi kumanyeni. Vatakwidzwa mabhazi edu tadzoka futi kumanyeni kubva tanzi takubuda kuenda kupi kumba. Kubva tabuda vatauya kumba takasvikira Marusapi vatapiwa mabhazi anoenda vamwe aienda vamwe vaienda Harare vamwe vaienda Chendambuya vamwe vaienda Mheneko vaingoenda nzvimbo vamwe kutanda vamwe wachienda kuna kumhiri kuna Nyambizi. Isusu bvataenda kwaChikore. Bhazi redu rakatakura weMachikore takatakurwa naFarai Uzumba ndo rakatitsvitsa padavara paChikore. Takasvika usiku. Aiwa takaona vabereki wakaungana. Inini hana hangu kuona wangu mubereki ndo nekuti wakanga wari kure
dawara kwainzi padawara iya ndakaona padawara ipapo wakati gamuchira ndimai guru wangu wainzi maibunjira ndo wakandigamuchira wakanditambira wakaenda nini kumba wakatuma murume wao usikiwo kuti endai munoudza mai nini kuti mwana aita sei adzoka shuwa mama wangu wakauya wega hawana kuuya nemumwe wakauya wega baba wangu wakanga waine barika wakati aya enda wega mwana wako kunzi adzoka kuhondo regai kunyeperwa imwe wanhu vanonyepa aiwa vasvika amai ava vakangondigamuchira vakangondihaga nekuchema kuti mwana wangu wadzoka ndikati ndini mama aiwa nditora amai vangu bva taenda kumba baba wakatoona chinga mwana wangu shuwa wakauya vabereki vazhinji wakatitambira wachiimba nzwiyo kwadoka wachiimba kuka mai wangu wakabika doro 7 days baba wangu wakapira kuti mwana adzoka zvadaro takazodzoka futi ndaita 2 weeks ndiri pamba kubva ndadzoka futi tanga tisina chinhuka ndakaita kupuhwa mari naamai wangu waibika doro rekachasu ndo wakandipa mari yekudhara yaishanda wakandipa $3 ndiyo ndakafamba naye kudzoka kudzanza guru kwaRusape ndikati tadzoka tawaona vabereki vedu isusu tawaona variko wamwe waingoti tasvika kusina vabereki wamwe wachingoti takasvika dzimba dzega maripoti ainyorwa iyayo asi ndakasvika ndichingoti amai vangu nababa vangu ndaita sei ndakawaona variko aiwa fatagara zvedu takungoshanda tirimo chakazotipa kusaririra mashure manje ndechekuti takanga tisinawo chikoro ndo zvakangotipa kubva tangoita kuritaya basa redu inhau yekunyora nekuwerenga ndo mafambiro takaita iyayo hatina chikoro kubva tangogara zvedu tagara kudaro munyika taingofara tichifamba tichidzidzisa vabereki takadzoka takafamba takadai hondo haisi yekudya nayo sadza shuwa hondo yaishungurudza takashungurudzika shuwa handidi kunyepa kuhondo takashungurudzika tikadai takaziva tisina hedu kuita sei kuuya kusiya amai nababa kuuya koita zvinhu zvinorwadza ndava nekuti Calvin Crow yacho yaita sei yairwadza kukirora taikirora izvi zvedu izvi dai muri kuona kusviba kwesoko taikirora taigwesha dai zvaiita kufugura taikuratidzei umu medu kukweshera kukirora kutiza zvadaro takagara ndokuchinzi kune hurumende inenge yati tiri kuda wana wakaenda kuhondo tione kuti tingaite sei yanga ichiri hurumende yaitonga waMugabe shuwa takaenda tikasangana nawaMugabe kuJongwe kwaRare tikawaona vakataura izvo vakataura hatingazvipedzi zvaitaurwa zvakawanda tichidaira tikati isusu hatina chatiri kuita takanzi hatina chikoro asi kuhondo kwakaenda munhu akadzidzana asina kuitei kudzidza isusuwo taakushaya mabasa nekuda kwekuti tiri kunzi tiri madofo shuwa takambogara kuHarare tikaendeswa pawaterfalls paya takamboita izvo taimboitisiwa ikoko tichingoitisiwa izvo taitisiwa vataona kuti izvi hazvisi kuenderana nesu kubva taenda kwaRusape kudzanza guru futi takadzoka maRusape muye bataona comrade Tangwena ndiye aishanda nesu akauya kuzoshanda nesu tone Tangwena wacho izvaita ameno vatanyorwa Dimobo pakataka tanyorwa kunzi kuri kunyorwa kunzi Dimobo wakawana tuma mari vawawana isu hatina kuita sei kutuwana kana kuti inyaya yekunzi hatina kudzidza here kana kuti inyaya yei yakatishaisa mari yacho iyo nanhasi bva zvandovhara nawo zvakadii zvakadaro kubva tambonzi muruda kunyorwa naDhokota Mudzingwa wakakuwara nevakakuwara wanenge anondoziva kuti ndakakuwara shuwa takaenda kuna Dhokota Mudzingwa Dhokota Mudzingwa ini inofunga ini ndakaita wekupedzesera pakunyorwa kwazvainyorwa naMudzingwa kubva ndanzi akangonyora izvi akanyora chete zvekuzondinyora zvekuti mudhuende izvi haana kunyora ingadai takanyorwa gumbo iri
ngadai ndakanyorwa ziso iri rakarohwa muhondo taimhanya ndaiwe mashure macomrade fantastic saka wakabata muti uyu wakasvika bhorwa ichi ziso ndo saka muchiona so tagara kudaro takadzoka futi takundodhimandawo kuna Tangwena kuti Tangwena ndimi makanyoresa ndimobho wamwe wakaona izvo wakaona kubva atinyora zvikanzi muchawana izvi muchawana kubva tadzoka kumba zvega takabva tagara hatina ichataona vandati amai ndipeiwei mari ndiende kwaRusvape shuwa ndakadzoka futi kwaRusvape vandaenda kwaRusvape vataona ipai wamuroora wadaire kuti muone kuti ndiani ari kufona zvadaro hapana chakabuda takangogara tingaidi shuwa bva tangogara muvabereki vatazvanzi endai kumkwati kuye bva ndatora hanzvadzi yangu vataenda kumkwati building vatasvika vatanzi tichakunyorai vamwe takavanyora nezuro zvavakanyorwa zvacho kuva tatodzoka kumba nehanzvadzi yangu ndiaiziva kazve mutaundi tadzoka kudaro vandangonzi tete vashaya kubva taenda kumusha kundochema namuya tete hapana chakataurwa handina kuzombowana results kusvikira tazonzi mapenjeniya munyorwe warwirwe rusununguko mitiwe mapenjeniya mudyandigere kubva tanyorwa izvozvo ndo zvakazobudwa kusvika nanhasi asi tinenge tichitaura kuti hondo yatakarwa yakatirwadza wakana vazukuru vangu nevana vangu nivadzidzisa kuti farirai hondo yakaoma asi vana vangu vanongopereka mhindu yekuti mama tinoinzwisisa hondo shuwa ibasa ira tinotoda ira makarwa izva makaita ndizvo tinoda asi chakutishungurudza ndechekuti hationewo magenefiti hationewo mabasa imimi hamuna basa ndikati inini nofunga kuda kwekuti handina kuita sei kudzidza mimi vana vangu ndakakudzidzisai zvikanzi makatidzidzisa tikazoitei tiri kungozvishupikira honai wakomana wanga vari 2 mumwe wacho akashaya honai wana venyu mumwe wacho akazoguma aenda Joburg akandopondwa ikoko nekuda kwekutsvagwawo chakanaka kwasara mumwe chete saka zvinotirwadza mama kuti tive tinoti asi vanofara wana wangu vanoziva musangano shuwa asi hawana ichavanowana mumusangano ndezvokungonzi iye zvino izvi tikada kutarisa wari kuwana magenefiti wana wedu wekubereka kana kuti wana wepovhu wekuberekwa newana wehukuru wane mabasa isusu hatine mabasa nevana vedu havana mabasa ini dai zvainzi hondo inonzi ngaidzokerwe ini basa rangu norida handimboneti norida ndatakati inyika yakatofirwa inyika ine ropa kuti tigare nhasi tiite zvatiri kuda pakadeuka ropa rakawanda patembwe takaona zvakawanda takaendeswa Nyadzonya takaona zvakawanda takaendeswa paChindunduma takaona zvakawanda takaendeswa paChimoyo handingatauri nanhasi Chimoyo inotonga ine mapipi nezviratidzo nemaminimini nekuda kweropa revana vatema wakarwira nyika tinongoshuvira kuti dai hurumende yatiita kuti tigare zvakanaka tisamhurwe nevana ivatakubereka kana povhu dzimwe dzakutimhura kana masabhuku vanototimhura kuti vanongotaura munaitei chii chakabuda zvinhu zvinondirwadza ndava nyika takaifira nyika takaifamba takasvika kustroka nenyika munoona kudai handina kuberekwa ndakadaro kustroka nenyika kurwira nyika nanhasi kukanzi kuno musangano neZANU-PF ina handisari nguo dzangu nditori nadzo dzakakwana nditori musoja akakwana anotoziva zvaanoita tichitodzidzisa vabereki munoti isungirirei tisunungure munozivei nyika yakabvira kure iyi nyika yakatsvuka ropa iyi nyika ine wakaifira iyi haingonzi njye inyika inotoda kugarirwa pasi kuti itoonekwe kuti nyika ingagarwe sei nyika ingararame sei vanhu vangararame sei vanhu vangagare sei ini kana stendi munda murefu ini handina ini purasi handina kana mastendi chaiwo kutiwo takawana stendi mutaundi handina ndingoti nestendi yepano
nekuda kwokuti takaita vanhu vakadzikisirwa kuonekwa kwedu kushoma shoma nekuda kwekuti hatineiwo asi mumusangano vanotiziva tinogadzirisa musangano kune rirani takaipedza tisu pabona makarava wamwe wachifiritwa nemishonga takazvipedza tisu nana Mujibha naChimbwido nemayuti ivataive nawo vatakashanda nawo wamwe wacho wakapera kuparara istei zvakaita inini baba pano wakafa musi wa21 izvezvi tikawiga 26 izvezvi igore rino ipapa anga ari Mujibha akakwana baba pano nevana vangu basa iroro vanotorida asi vari kushaya kuti tinopindawo sei ndiani angationewo kuti tipindewo basa ripi rehurumende kuti tirwirewo nyika yedu sezvakaita amai vedu vanotozikanwa ndo mafambiro takaita kusvikaona nhasi takagara hedu tiri pano wana wangu nhoroondo yavo ndinongowapa nhoroondo yehondo kuti handina mwana anopanduka handina mwana anoita zvekuseri ndo zvatinongoda chete tigare zvakanaka mukati menyika yedu yeZimbabwe yatakarwira ndizvo takarwira izvozvo ndo zvatiri kuda nofunga tine marwi edu wataiimba muhondo ukaona tiri kuti takuparadzana nhasi takuparadzana ihondo hakuna chakanaka ukaona tiri kufara tichiti mururu tenderere mururu nhasi tafara mururu nhasi kwakanaka ndio zvataita muhondo nyika yedu yeZimbabwe ndimo matakazarirwa wana mai nababa ndomo mawanopa tinoda nyika yedu yeZimbabwe ndo matakazarirwa Zimbabwe tinodawo nyika Zimbabwe takazviita muhondo zvese izvozvo saka nanhasi zvinotipa nhoroondo nai vakuruwe musazokanganwe kuti Zimbabwe taitora takazviita nekuda kwehondo izvozvo tipeiwa chimoto chemoto tichazodziwanira ikoko kuZimbabwe kutaura kuti zvese tichazviwanira mupi muno muZimbabwe zvese ndikafunga izvozvo zvinondirwadza takaputsika mukudzvanyirirwa asi zanu chete yakandinunura tapirwe pachena nazo muchapona vataura nezano chapona uye zvino taure nezano tenhamo dzedu dzose dzanzwa kuchema iyo matambudziko nekurwezana uchatedza vataura nezano tichapona zvakauya nekufunga nyika hondo takarwadziwa saka tikaona nyika ichitambiswa tinonzwa kubatikana taamadhoende kwekurapiwa hatina dhora racho idiki zvinondishungurudza zvinondipa kuswera ndakafunga kuti dai takagara kuhondo zvimwe zvaive nani zvino tauya munyika hatifanirwe kuitiwa unhapwa nenyika yatakarwira tinofanirwa kuva vanhu vepamusoro-soro takafamba muMozambique takasvika Kantina takasvika kuPfingwe takasvika muZambia tichioneswa kugara kwakaita vanhu wakasunungura nyika wakagara mani matarakita ngorovhani iye nhasi izvi iye zvino kunditenda kwabona makara kumusangano kwakundinetsa kana ndisina dhora ndini ndanzi anyozera musangano asi ndisina nekuda kwekuti makumba arera takafamba zvakasimba takakwira makomo nemakomo akasiyana takaremerwa tichiita taive nepawa rekuti taitozvigona nekuda kwekuti takaturenwa pfuti yainzi TM90 pfuti iyoyo tairidza takashama yaive pfuti yanga iri too hard ndikazvirangarira izvozvo ndiri pabhinga pasamakweza ndinonzwa kuti ndiri munyika ipi nezvatakaona Mozambique wakagara zvakanaka wakarwira nyika taimba rwiyo rwekuti wachitepo wedu kuZambia
vakauraiwa nakaunda aere kana munamone pamatambudziko handizofi ndakasvika muZambia. Nekuda kwekuti komanda wedu akauraiwa kuZambia aenda kumatoksi enyika akaisirwa landmine mumota akafa tichiona. Saka zvinondirwadza ndidi kuita nyika yedambe ntambe nayo. Tinofanirwa kuti dai ukuru wedu wenyika watirangarira taakufa sembwa ngoti ukafa unongoti ndicomrade ningi washaika afa. Zvinoitwa zvacho zvinhu zvidiki zvisinawo uremu. Wamwe vari kungofa bedzi kufa sepovhu. Iye zvinezvi wamwe wedu vari kuzoenda mumapepa chichi masoja achiuya achiitawo izvaanoita wachisaruta wachiridza gunshot wachifora wachiimba zvimbo zvehondo zvakutoitika manje asi vazhinji vedu wakafa sembwa. Zvinotirwadza mwanangu. Tikairwira hondo titori maovheti akakwana asi kuti ndio inotipa kusalirira. Asi kuti zviite pachena nemaoko nemuromo ndinoita ndinotoigona kundipa izvozvi kunditi amai sabhu yenyi bhuku rinorese rinoswera ndaritonga ndazvipedza ndio nekuti ndinotozviziva. Iye muri kuona kudai izvi kurwara kwakutipawo kuita chimunhu munhu bedzi chiyemunhu chimunhu asi basa redu tinorida. Inini ndinotorida. Wamwe wangu izvozvi kukundikana nekuti wati mombe kuidi wanotorida basa rawo. Mamuchinzwa baba wachitaura kuti taritaya takura kukura kwekuti takungoti ngatingoti taita sei takura taane mhuri dzedu. Ava basa ravo ava kuwapa wanotorigona ava kuwati dzokerai izva vanogona vari kutozvigona ava. Inini kungonditi endai moite zvamaiita tinotoita tinozvigona asi kuti urwere zvatirema meno zvakungoitika nemumamisha kana wamukubika sadza pfungwa pamwe dzamuderere dzamuutyora dzamukafefe dzamubora ameno asi basa ranguka ndinoligona. Ini nditori murwiri akasimba anotoda basa rake kutori kurwara izvozvi kwakutongondinetsa. Ini nditori munhu ari jegapu kutondipa basa rangu nhasi asi kuti chikoro muofisi handimupindi handimugari chirungu handichigoni. Ndinoziva hangu kungotaura nemuromo shona yangu iyo kuti ndizoerenge kuti bepa riri kuti ndingataure nchiti pamunhu ndingati asi kungotaura nemuromo wangu ndinogona basa rangu ndorida. Nditori muovheti akakwana anondiziva takauya netsoka takasvika kubhikita kwaangamura nehondo kubhikita ndokuziva ini netsoka kugaza rinopisa uko takakusvika netsoka kurwira hondo kurwira nyika. Chipinga kumagusirini ndokuziva ini. Bashnaf bridge ndinoiziva kumagusirini zita rekuti takauya netsoka rakabva kupi? Rakabva mumusoro kuti kuhondo hatina kuenda nemota takaenda netsoka. Ndio pakabva zita rekuti takauya netsoka. Handiti pamatekenya apa ndingati mimi makapona nekuti mishonga yanga yakawanda here kana kuti akangokubataiwo zvishoma matekenya? Matekenya ainzi kubata zvishoma mwanangu. Matekenya chirwere ameno chirwere kuti chachiri chirwere rudzii chaita mazai makanga makazara mazai twakaita turaundi tudiki twewaiti ndio ainzi matekenya. Tekenya racho chairo rokuti tirione kuti tekenya racho bereka izviriri nderipi tanga tisingarioni. Taizoona maronda nekurwadza nekutumbura tichiona muine zvimazai anenge akatozara chiraundi mazai aya ndio anenge achikufukuta nyama iye yese kudya nyama yemunhu izvinhu izvozvo. Kudai tekenya racho rorosiya mazai here handizivi. Ndozvazviripo handiti kudya takanga tiri pastrandage nekudya kudya kwaitirwadza. Taipuhwa tsanga nhatu dzechibage chaicho kwakungotetena chibage chimbishi kungotetena ende ukaonawo mumwe wakaita kucheredzera zvi womupaka na tsanga 1 otsenga kwakumwa mvura chibage chimbishi noti chakakangwa
taidya mangai, taidya mbida dzainzi mbida dzainzi chi wakatsandi zvaidyiwa tingangoti zvanga zviri zvimakireshi so zvataingoita kuhwira nezvaiuya zvainzi hanzi chiko zvimachokoreti zvaingoita mukaka wega wega ukachidya ichochoka wamwe aichidyira nhafu kakuti ndakwana nenzara taingopuwa peki inenge ine 12 zvaichaisa zvinhu izvozvo zvaichaisa tichingodya hedu izvozvo zvimbida izvozvo tichibikirwa mangai kana riri sadza rinenge rine sadza nenyemba kana nesoya beans nyemba idzodzo unongoisirwa 3 kana 4 kana waita uraki nezvimvura zvenyemba izvozvo zvine sauti ndo waiwe muriwo wedu tongodya sadza redu zvatopera taitogutsikana nazvo taitoziva kuti ndiko kurarama kwacho musango muhondo tiri muhondo nofunga tembwe yakabhombwa kuma 6 dzekuseni isusu takanga tada kuhecha kuti tiri madhuende umatanzi na comrade Tsuro masarirei kuenda kusabondo ukatango tiri kurwara zvikanzi endai kwaenda wamwe shuwa takabuda tichingobuda pachibombo Dakota rasvika yakauya iri imwe chete here asi yanga yakati 1 2 3 4 5 dziri ndege asi yakauya iri ichi imwe chete dzimwe dzaingoteera ipi iyo yekutanga iyo ndio yakasvika ndio ikabhomba tembwe yakatangira kuguzinya wanoziva kuti kuguzinya kune kwakazara vanhu ka yakatangira kuguzinya bva yateera bva yaenda kukomando yabva mukomando yakuchenda kumabharaki kandi hamuna munhu wazhinji wamwe wacho wakafa hatidi kunyepa wakafa wakatoita kufuchirwa nezvigredha nemakamarada wakafa makomrades akafa kuti tizoende kubhesi 2 maroro kwakafiwa nanhasi wana tichaitora wana comrade Clemens wanani takawasiya patembwe nanhasi tinogara chitowaziva wana matrida wana ari painzi Nyamkondiwa wese wamwe iwa ndaiziva inini newamwewo iwa ndisingazivi wakasara patembwe saka muchiona tembwe ichiimbiwa tembwe ine mbiri tembwe yakafiwa kuti iye ndiwe nyadzonya kwakafiwa paendiwe pachimoyo kwakafiwa zvisiri zvekuseka kwakafiwa isi takapona nekuti takanga tazobuda dai takada kutedzera nekuti takanga tahecha tichiti tiri madhuende isi tisiri madhuende kungoti nhasi zvekubuda ina handisi kuda izvozvo manje ndo zvakanetsa asi chakangonetsa makomrades mazhinji waiti nezuro nai makaonei zvikanzi takaona chapungu zvikanzi chaiita sei zvikanzi chairinga mudenga choisa diswe racho kwakaita redhi kuye ndokodzika kudai zvikanzi asi vakuru waiti ukaona chapungu kushura shuwa chakatishura chapungu patembwe chakatishura pamakomrades amakaenda nawo muchibva kunyanga muchienda vese vakadzoka hawana kudzoka John kuramba upetwa comrade andina shilinge handizivi kuti ndiri kureva vemuvillage wemuvillage mangu kwakadzoka Angeline na Esther na Tabita na Zvipedzei ndo wakadzoka wakomana tingati wakomana wese Love More na Robson na ainzi Chaka wese wari 4 iwawo hatina kudzoka nawo wakomana iwawo wakasara kuhondo wakadzoka ndiwo ndaverenga iwawo wemudunhu mangu mandaigara mubhuku remandaigara ndo wakadzoka iwawo tinopedza program comrade mari yedhimobha hamuna kupiwa handina kureva kuti ma50,000 hamuna kwawana ndakazowana ndiyo yakanga yakunzi penjenia mudyandigere ndiyo ndakawana saka kuti 50,000 yakauya ndiyo ndakawana yedhimobho yese yaina handina kuiona kana inopuhwa umwe yemadhuende iye handina handiti muna comrade ramakarwa nawo ndo vamuri kufungidza kuti ava takafamba tese takadai handizive kuti vari kupi ende handizive kuti vapenyu here vanonzi comrade ani comrade Dididi comrade Chidakwa
Comrade Fantastic, Comrade Samora, Comrade Gomara, Comrade Pombia Dona, na Comrade Joboringo. Comrade ndoda tondo zauti wakafa. Na Comrade angari chief of defense akafa tichitori ku Mozambique. Asinyika yanga yatorwa. Tichingoti ibei mukutora nyika. Musi akangotorwa bwafa chief of defense Comrade Josiah Magama Tongo Gara. Wakasiya mwana umwe chete. Nemdzimai wa Angeline. Ndizika. Alright. Mashoko yenyu yekupedzisira comrade kumuri Zimbabwe ndekuti chi pazuva nasi. Mashoko angu ekupedzisira ndekungoti nyika takaitora nekushinga, takairwira, atidi zvekuseka nenyika, kuita fani nyika, kana kungoona zvinhu vanhu vanongotidzikisira paupenyu hwedu. Isu tirisu takaita kuti nyika iwe nezveyakuita nhasi, kuti umwe neumwe anongoita zvake. Andi muri kungoona aya masowe handiti kugarika. Kodai tisina kuitora nyika iyi kuna Ian Smith nemhuri yake, zvese zvaiwanika here izvi? Handiti tatiri muunhapwa. Saka ndinoda kuti wana wangu warambe wakangoita aluta continua nechi Zimbabwe. Pamberi nekubatana, pamberi nekunzwisisa. Viva Zimbabwe. Abasha colonialism atizvidi ende huori tiri kuhuramba munyika. Tinoda musazotore zvinokupai huori wanangu, musazotore zvinokutadzisai kugara wanangu, garai zvakanaka. Isusu takabva kuhondo mune zvakanaka, takagara munyika tikadya mari yedu yema 50,000 mune zvakanaka. Asi tinomhura kuti mari yedu ipandine zvoshorera ngekuti mari yedu takuiona isingatikwaniri. Shuwa mari yedu iyi haisi kutikwanira. Pfuma chaiyo kuti tiitewo zvatiri kuda zviri kunetsa, kuti tifambo tiine ngorovhani zviri kunetsa. Ndingaendewo here kotenga mota kana kuti ne 150, handiti mota inotobhirawo pa 1,600, 700, 800, 2,000, 3,000, 4,000 mota ndaita sei? Ndaiwana. Kana ndine 100 chii chinobuda? Handiti ndiri muzero. Saka izvozvo ndizvandinopedzesera hangu nazvo nchiti wana wangu musazosiye nyika ichienda pasi kana kuti ichiwerera kumawere. Kwete, ngatirambe tichikwidza nyika yedu pamusoro. Hatingade kurasa mbereko nekuda kuguta. Tinoramba tiri pazvinhu zvedu. Kuguta ngakuye takasunga chii Zimbabwe yedu. Handitika. Ayo, ndinokutendai comrade Mike Atsandi zvakare. Mavanzwa vachitaura tiri kuno kwamutoko. I cannot add more, I cannot subtract anything. In as much as she has said she never went to school or sat on a desk and learned A, B, C, D, but her military training is also part of her schooling. Hongu varamba vachingoti handina kudzidza, asi zvehondo vakazvidzidza. Chikoro zvakare ichocho chakakosha, chikoro chakaita kuti vakwanise kusunungura nyika ino yeZimbabwe. Hongu chikoro chavarutaura nezvacho havana kuzokwanisa kuti vakwanise kuendawo muofisi sekutaura kwavari kuita, asi chikoro chikuru chavakaita ndechekusunungura nyika ino yeZimbabwe. Vati kumhuri yeZimbabwe kusanganisira vana vangu, aluta continua. Tinoda kuti Zimbabwe igare ine rusununguko. On behalf of my producer Frank Wesere from Mutoko, my name is Robert Tapfumane. For now it's bye-bye. Ende mauya kuzobvunza comrade yamabvunza ndi comrade takauya netsoka mamubvunza muri mu village yekwa Joni village. Muri pamba pa comrade takauya netsoka muzuva ranhasi rinova ndiro zuva musiwe China ndizvo. Nasi zuva redu China date richiti yani? Richiti? Nasi 12 February. Muri pamba pa comrade takauya netsoka. Zvitine hurombo ma comrade daita pindwa nemweya kubatana. Tarega kuregerera nyika yedu.
tine urombo wekuti tinenge tiri kuchema bedzi kuti hurumende yedu ngaitirangarire kuti kune wana wakarwira hondo. Chatiri kuchemo tiri kutochema bedzi dhora zhinji. Isusu takudawo ngorovhani sekuonekwa takaita muMozambique, ukaona akarwira hondo yeMozambique zvinoshuisa nekusiririsa. Hazvinei ndiko kuwana kwenyika yedu ndio kupedzesera kwandinoita nchiti pamberi mberi neZANU PF ndini comrade takauya netsoka pasi nowadzvinyiriri nevanotizvidza.
taigara mumakomo mumakomo yehondo aiwa taimanya manya takabatesa tichingira Zimbabwe taigara mumakomo mumakomo yehondo aiwa taimanya manya takabatesa tichingira Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magori vamumakomo aiwa taimanya manya takabatesa For these and more stories, tune in to Zim News Beat TV with Robert Tafumani.